Yo, are you sure kuti mna doro? Ende chidrinki. Kuchota kwe. Yo, ndazwa ndakadhakwa kanisa wakatowedzera apa pipe. Unga kutopenga. Yendo, kurise kumba. Tinani edis. Matanga asati wadzoka. Nanasi. Saka ndiwe wega namainini. Munguri tu. Nevana. But mostly vanenge vari kuchikoro ka. Pamwe pacho vanenge vari kwamama. So yeah, safe to say it's just me and her. Na upo munguzvibata. Che. I hope so too. Tell me, chichikuitika. Where do I start? Hey, my man. What time? What's good, is it? Just get a bomb. Sure. Sure. I'm going to say get up. What time? Just get a bomb. Okay. Stand up. My time how long did it end? This is really dishonest. Okay, come on. No more this is. What are you doing to me? What time I'm going to go to the tunnel? Sure. Chimney. Right, paramazis. I'm so dead again. Uncle, what do you say? Gira, I can observe that. Sumuka, I'm What time you can? Not a massive so it is. No, some come out from Gibbs and very long as this. Paramazis. Close your eyes. You know, I was thinking this other day, I need to afford Pangam Nango Paramazis, so I'm going to Zongoro Quad. I'm doing something as I use it. Thank you so much, Bankolo. As there's nothing in the bubble. I'm just joking. Thank you so much. It's okay. Thank you so much. Yes, I want to Auntie, my eating and yeah, uncle. Yes. Do it your bando. If I'm going to go, then I have to get it right. I could see you didn't have to carry out me as well. Say yes. Chumbo, but saying I'm with a chocolate, have fun and I'm with Zimbe. And did she get Zimbe? Yeah, it much got shook. Bankulu, mukutamba sama muspitika. Muzibe. Mukatamba zizvo chinochiwa. Panozireyo. Mukatamba zvinochiwa mukwanisa kuita. So Happy Bankulu. Mukumona mamusazara. Muchitamba ngizvinofuka here. So. I'm going. You're going. Pizza can live when you don't know the look on. You have it a minute. I use it. Yeah. I'm not so rich. Can we turn you into Kunde? How cool come? Unakundwa kama kushare zvitawo.
doesn't it's just to consider like mukajiwa kwa chanetsa. Ashishande. Uncle, why are you looking at me like that? Why are you looking at me like that? Because I have a present for you. Ndibe. We're in a bedroom already. So I got a plastic from bed. Come on. Uncle. Really? Yeah, really. Uncle Brooker. In underwear. Yeah. Kubanza gebe. Anyway, lakini kashara. Yo complain ndangaza kutengira ni moyo. Uncle. Underwear. Kutengera manyino in underwear. Yeah. Kaza tengira neno do tengira na. The only thing Jalan can you try and I'll go try it. Yeah, you try it on. Uncle, can you take it a Brooker? Hey. Sina no try o chindrake za tunga sono diraga no fite. Which one is she? Kuona no fite. Ndo zakza na mic afanye baza. Huh? Kuna zani? Ana mic. Uncle sina na mic. Ayo. Mic atazi. Uta this is one man buys another with the other one takes it off. Saka mtindo za Brooker yangu. Ndida kuruona zene uri. Bamba uje. Rikasa fita nenga to Brooker evandungi. Do you actually think I did the bad thing kutengera mine wangu mkati? Kana wakawatengera ne good intentions ukada chinhu chakanaka chaizvo. Asi kana wakatengera nema intentions akangosiyana mukati umu, wakakanganisa. But ndimine wangu I mean towirirana kunyange maitanya varipo techingowirirana zvapfurikiti. Anyway, tell me more. Wow! Jeni kwa mbutana naye matanga kasho msikanzo ubada. Msikanzo waone. Ndio tunalizo. Text there naye. Nenda chomboona ushamu text. Nenda chombo text. Ikira nana ndinombo kuvunza. Ana ningiwa. Ana ningiwa. Anayo nina. Anayo nini wapi? Anayo kira. Me too much look like Ashtumo lutitiru. Philippines konde. Si. Nana Judas. Nana Judas. Papa. Nana Anzan. Nana Pirate. I'm making my list of girls and women. Chisi ya ndi bowerenga. Kuverenga utichiko. Dove ngode si. Si. Bona do respond dai. Depende werenga. Kubazo. Nakuona ukuthi basike bimwethe neje. Hayi, awuze bazanga. Nasiye. Nasiye. Mira ndisiye shana. Ndisiye. Msonibati. Ndisudi. Msonibati ha. Msonibati. Ndisiye. Siya. Mira ndisiye. Mira kana. Siyo chimboende ngo. Dawendi budawuse. Ndasiye ka phone yeni. Anguri ngosiye ndi ngukusira phone nshana. Wana matasa andro kweda. Ndero wengo chaya. Bankulu. Ndiche uwengwe. Sure. Ndakati mushaura nziyo pana mpaka shaya kadai. Imagine. Kwanda uniko kete ngwana. Chiziyo. Siyafona kwanda why?
Ude umo kana enda clean. Muda ulala imomo. Bamkuru da ku clean plus da kuacha futhi. Sana nini wewe? Ndakupesa kuchela bude umo mani. Makachena. Makachena ndimamchela. Nini, if you know what's best for you, walk away now. Bamkuru. Ndaku clean da kuzobude. Baba Tanya. Mama kama ni mawazi mangani. My sister. Don't you wait until it? Nothing, my sister. Please feel free to clean my sister. Yeah, Kokanaka, my sister. Please. What's up with the title? What's up with the title? Oh, I'm just feeling respectful today, my sister. It's good. Of course, my sister, of course. Anything for you, my sister. My lovely sister. Anything for you. Drop clean and as dog is. Sure. Mama, como é que kufona? You. Yes, tambire mama. Yewe, ingabona ngurukutona. Gara mudhorobha ira asikana kwakuita kuti. Ndaroma iye ikasende ida kuti mugonzisiwawo. Mama, munopota muchimbo uya. Iwe uya kumushoku ingwa yekuko hayi. Nasi kometa nyo. Nice. Mali kuyena mama. Ndinga wasi achidziwa nzokuna baba wako. You what said it? Ariko zvawo chaizvo. Ariko chaizvo. Netwasu. Tese tatangokusuwa yasikana. Uzoda ungorita kuzemberana neni. Wofunga kuti Unotogara pagumbo. uri kungotadzokera mumbere. Vana vasada kusuwa shuwa. Yasikana ndi wakura. Ndokugara usimbe uchaita zvakomai macho unenge wasviba. Ini nemachukira maita ndakusimwetanga munogara kumusha. Kaka tajaira. Kumusha. Pakubhoma maita ndosaka katotisa. Chokwadi. Ndizvobanga ndizouya. Andikasiuya kati zvosiyana neni. Ndakamudza maita so mami ndikurorwa. Nyenye baba. Zvokurorwa zvina basa. Ine zvaachagari kumurume kwachakuda kugara bari pana mama. Ndakamudza mama zvasarira inini. Asina iwe. Mama. Wanga uchindibvunza kuti maitanya wakadii. Ndosaka ndauya kunoku. Maitanya handisi kumunzwisisa. Handisi kuona kufara kwake. Uye wabatanya varipi? Baba atanya vari kubasa. Funga kuri kufamba hako zvakanaka kubasa kwacho. Yeah. Chiri kuitika ndechekuti handina kuona kusununguka kwamaitanya. Ndosaka ndatirika ndimbouya kuno kundisona kuti chii chaicho chiri kuitika. Mama, kana muchida kumakurere. Ikaka ndo zvandiendaona inini mwana wangu ndinoziva mwana wangu. Mese ndiri kuziva kuti uyu akamira sei. Kana uchifara kana usi kufara ndoshoma. Maitanya haasi kufara. Mama, kuri maitanya kuti makambomubvunza chii chiri kuitika. Pamwe ndime muri kungofungira. Handingambofungira usandiudzire nezvemwana wangu. Ndinomuziva chaizvo maitanya kana achifara. Ndi munhu anogara achifara. Zvinoreva kuti kana akatotanga kuita dambudziko chete handitani kumuona kuti ane dambudziko. Saka hameno zviri kuitika ndozvandati ndisonzwa kwauri iwewe mwenye wacho. Mama, ini nangu I'm not in a position yekutanga kutaura kuti chii chiri kuitika kana chakafamba sei. Chinoda kana iye achita sei achizvitaura ega. Kana pane zviri kunetsa achikuudza ega. Kana pasina zviri kunetsa chinoda achitaura ega. Ungadai wangotiudza kuti chii mwanangu unovanzireiko? Mama, izvino zvichingomirirai. Kana iye achinge ava ready achakuita sei? Achakuudzai. Paachakuudzai ipapo mumazuva healing process yatanga. Zvamuri mutange kutokwira BP mama ndokuzivai mati kufungidzira. Handimboregera kufara kwavana vangu ndokufara kwangu.
kutambudzika kumwe vana vangu ndokutambudzika kwangu handirekedzi kusatondiudza kwangu kuita kunotoita kuti bp yangu kunyanye kukwira. Hello, this is Baba Tanya from Zviri Mudzimba series. Don't forget to like, share, comment and subscribe to our YouTube channel, Angela's Production. Thank you in advance.